ngatigare pasi. Ndokutenda. Amen. Wongokoni wachiti chini kungokwizo zochiti. Zokunga uyapano pamberi. Wapio wako baibili wenda. Ndakukumbira. Ndakukumbira Solomon asimuke. Solomon asimuke. Amen. Zvakaitwa na mambo Solomon mwanakomana wa David. Tese tiri muno muvadikanwi ndisi vana Solomon vacho. Saka mungade masimuka mose. Simukai mose. Vakoronika anoti. Ngatitereresei. Vakoronika anoti. Solomon anoti Jehovah ndakukuvakira imba. Okay. Ndichapinda munyika umu. Ndivaudze kuti vateme matanda. Vaunganidze zvese kuti tivake imba yaMwari. Chikonzero chaakazviitira akati nokuti Jehovah muri mukuru. Amen. Aiwa ngatichigarai pasi asina kukumbira chairman wana Solomon kuti asimuke. Ndimi. Aiwa muda kundibatira kuti ndirege kupawo chipo changu pamba pano. Ini ndapedza. Oyo. Manga mchida kuropafadzwa mega. Azvichaita neniwo ndaropafadzwa. Musingade muchi. Glory. Amen. Hallelujah. Jesus. The mayor of Harare, Councillor Mafume, vasipo kudaro, ndinovaremekeza. And I will write on the protocol observed. Ndikutendei hama dzangu. Zvakakosha zvikuru. Ndine urombo sekretari wangu vanyora nechirungu. Inini zvinhu izvi. Saka ndichafamba ndichisanganisa. Saka musanyanya kuconfusika. Ameno kuti ndavanyora nechirungu. Asi zvakakosha vadikanwi kuti tiwane ropafadzo pane zvatinoitira Jehovah vedu. Munoziva, I've been in politics for a long time. Ndakaita vanhu vakawanda vakauya kuzochema kwandiri. Munoziva kuti vaichemei. Zvikanzi chefu, tanga tichinamatira apa for years and years and years. Asi zuro uno zuro chaine zuro wandiri kutaurawo takaona kuti paiswa fenzi nemunhu zvikanzi chikonze zvikanzi an open space kotogoita open space isi tanga tichinamatira ipapo kwemakore sei. Zvazvinoreva zviri kureva kuti kana hurumende kana kanzuru kana chii kana tichinamatira patiri kunamatira havaone kuti pane vanhu. Dai vachiona kuti pane vanhu vangadai vati iwe shamwari nzvimbo yauri kuapply yakai aiite because pane mapostori ari kunamatira ipapo. Saka kwavari you don't exist. Amen. Amen. Asi kana tawana mukana uyu ngatitendeka Jehovah. Amen. Amen. Jesus.
Inaniswa kuti nditore nguva yakarebesa. Ndikatora nguva yenyu yakarebesa. As a polity, I can go and go and go and go and go. Kusvika mangwana tichitaura. Ndinokutendai. It is my pleasure to join you in this historical event that marks the grand arrival of the Brethren in Christ Church in Mount Pleasant Constituency. Let's just make a noise, man. Jesus. Hallelujah. I believe this becomes a part of the community development initiative, which directly contribute to the deliverable of the aspects of national development goal. That is the goal the president always put. That let's push together as one. No one should be left behind. Amen. That's what the president is always saying. Sakandinokutendai amadzima Mount Pleasant Constituency. You are a blessed community. I thank you well. Amen. The church plays an important role in the national development affairs, especially contributing to the social, moral. Kwanzi church ine zvainoita zvakanyanya kukosha zvinosanganisa morals evanhu, dignity evanhu, magariro atinoita mucommunity. Kwanzi zvakakoshesa izvozvo. As a church, we should appreciate that. The community is greatly affected by a number of challenges which will require the church to come and play a central role in bringing solutions. As a church, tinofana kutoziva kuti tinofana kutotsvaga masolution ematambudziko ane vanhu. Ndo zvatakaisirwa munyika muno, ndo zvatakatendeukira tikauya kuimba yaMwari kuti tibatsire vanoshayiwa, vanotambura, kuti vanodei, vamwe vanotambura morally, vamwe vanotambuka physically. Kwanzi as a church ndo basa redu. Amen. It breaks the barriers including racial, education and cultural barrier. Pakati pedu apuchisina mutsvana, musutu, mundevele, mukaranga, tese tave chinhu chimwe chete as a family. Amen. In the recent times, the community have faced with the biggest problem of drug and substance abuse, leading to addiction, which has adversely affected economic growth and contributed in high mental health cases and disorder. Vadikani tinofana kutenda Jehovah. Vana vedu vasvika pakuremerwa kukuru. Chikonzero chiri chekuti vanenge vakagara mumadreni, havana zvekuita, havana mabasa acho, saka vanoguma vakuita zvisiri izvo. Ukaona waremerwa nemwana affectwa nedrug, unonyatsozvinzwisa zvandiri kutaura. Pamwe pacho anoita vanga akutorudza pfungwa. Mushe kuti zvino mwana wetu mubatsira nei? Regai ndikupeka nhoroondo kadiki zvakaitwa dzimwe hama dzangu. Mwana akanga affectwa nemadrugs zvakanyanyisisa. Vakafamba kwese kwavakaenda zvakaramba kushanda. Asi vakaudzwa nemumwe munhu zvikanzi aiwa, problem yaminayo iyi inogadzirika mukaenda kuMozambique. Kune munhu anogona zvisingaiti kusolva ma-issues akafanana neaya. Vakasimuka vakaenda kuMozambique. Vakanoona munhu wacho akanga achitaurwa. Akavapa zvaakavapa. Akavati kubva nhasi mwana wenyu haachanwa futi doro, haachanwa futi zvinodhaka. Mwana wenyu kubva nhasi akanwa ari kutofa. Asi ndapedza naye ndakutaura kuti haachanwa.
vakadhiraivha kubva kuMozambique vasvika maMutare. Mukomana akati ndeti ndapreswa. Manje toti munewana kupiswa pakapawaka. Vakatozotevera mubhawa akatorara adhakwa. Saka vakazosvika naye kuno kuHarare akatodhakwa kare. Hama dzangu ndati kana ukaita mwana asvika paposition iyoyo, chaungatogona chete kubvuka mane mabvi uchikumbira Jehovah kuti ndinzwirewo nyasha. I appeal to the community leadership to embrace the church's arrival here and work hand in gloves with the leadership to deal with these challenges greatly affecting members, especially the young people of this nation. We believe this shall be a place of building important competence for the young people and transformation of leaders to create a positive attitude to bestow the true spirit of Ubuntu, Unu, Mumunu. Hallelujah. Amen. Ndapota ndati zvacho. Amen. Amen. Hallelujah. Rakanaka vangeri. Rakanaka vangeri racho. Rakanaka Ine simba vangeri. Rine simba vangeri racho. Rine simba Oh, chikurinda kudza kuti Rine simba Oh, chikurinda kudza kuti Rine simba Oh, chikurinda kudza kuti Rine simba chikurinda kudza kuti Rine simba. I therefore formally hand over the church auditorium to the community to effectively utilize and support building the community. Jesus. May God bless you all. Thank you. Hallelujah.